pamusoro yedare ndauya nenyaya iri paitem 12 case number 176 of 26 iri nyau ye-illegal parceling of state land. Nhau yakapinzwa mudare naSipelile Jani akabatana naGladys Jani achimhangarira tambo dzaigadzi ari panhau imwe cheteyo achimhangarira Raslin Jani uye achimhangarira Vincent Doro. Iyi nhau iyi yakambonzwikwa mudare gore rino. Raslin abatwa naMessenger of Court ikapinda iri pacase 77 of 26 ine munhu angatengeserwa land hands Kelvin Jack akanzi aripe. Ndiyo nhau yandauya nayo mudare yamhangarwa zve. Ndichakumbirawo Sipelile Jani naGladys Jani musumudze maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Sipelile Jani Gladys otaura zita rake, ini Sipelile Jani takatedzerai zvandiri kutaura makagara makasimudza maoko erudyi. Pandoti Sipelile Gladys otaura zita rako, ini Sipelile Jani. Ini Sipelile Jani. Gladys taura ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise maoko pasi. Ndochiuya kune vamhangarirwa Raslin Jani naVincent Doro. Simudzai maoko erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Raslin Vincent otaura zita rako, ini Raslin Jani. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise maoko pasi. Ndochiuya kune vamhan'ara. Ndokumbira kuti muzivisewo dare muchidimbu makagara pasi chasakisa kuti mumhan'arire vatatu ava. Toya tizomangana pamusoro paJani ndechekuti isusu kumba medu takazorwa tiri 8 vana 2 vakashaya tatsara tiri 6 tine munda nemusha wakatsiwa nababa vedu. But takazoita kuti mhangarira asi ndechekuti akati inini takatanga kurima munda ndataura naHanzvadzi yangu ndoda kurima munda kuti tisimudzire musha tikarima for 3 years. Rasi akazouya kubva kuSouth Africa akasvikawo nevanhu vairima titsvakawo nemari tu akasvoti ndoda kutengesa tichatobatengesa ndoda kutokugara tikatadza kunzwisisa ndopatakazofonera Sabhuku kuti Sabhuku munda uri kutengeswa here tichikuita. Sabhuku akataura kuti munda kana tisiri kuteerwa inenge tisina munhu. Mai venyu vakafa over 60 saka vanenge vasisa bhadhare mutero saka munda kutengeswa. Saka takazoshama takuzonzera saatengesa munda ari kuvaka kuenda zvidhina. Baba vake varasi vakapiwa munda nagadheni rairi uko akapiwa baba vake vakanovaka musha. Ndopatakamubvunza kuti ko munda kumba kwababa vako wachi kunovaka ikoko akati handisi kuda ikoko ndikuda ikoko. Saka tikubvunzwa mubvunzo wokuti isusu hatichina kodzero here kuti tiwane pfuma here mwana anofanira kuenda here kuna baba wake kana anofanira kuuya kwasekuru. Isusu tichiripo tiri 6 tiripo. Saka akazotengesa akavaka. Saka zvadaro ndakazoenda kwaMurapi ndikanotaura kwaMurapi nyaya ikapinda kudare. Murapi akazofonera Sabhuku munhu akatengeserwa ngasa vake. Tikazofonera pachezva Sabhuku mumwe wazinzwe remunizwa kubva kuna chief kwaMurapi. Vanhu ivavo kana vari kuvakanga vamire kuvaka but takazozvishandisa nekuti vakaramba vachivaka saka tazomhangana Sabhuku naRadzi vari pamutete. Ini ndakupinda yamai Rasi yakanzi Tambo. Amai ava vasi pamusha pedu. Mwana uyu akagara munda kwedu. Havana sheya, Rasi haana sheya munda kwababa vedu. Muzukuru. Regai, munogona kupedzama kuti confuse. Ayo. Munogona kupedzama kuti confuse. Regai.
sabu kumanza kutsanangurwa kwaita Anthony pakapiwa mutombo kwaHeadman murape kuti munhu akatengesera narasi amire kuvaka kanzi imi mukagonziviswa zvekare kuti munhu amiswe kuvaka asi munhu anzi akangoendera mberi akavaka ndonhau yamuri kupomerwa kuti makasiya munhu achivaka imanzi asavake asi ukangodzosere munhu mari hauna kumudzosera. Indinoti kwete nechikonzero chekuti taenda kwaHeadman murape kwaishe zvakanzi ava vakanobudisa muromo wekuti uyu haasi mwana womusha padare kuti Headman vakabvunza kuti nemhaka yemati haafaniri kuvaka apa zvikanzi yakanga ichiri nhau yekuti iye ndiye ada kugarapo ibva zvanzi haasi mwana womusha vanzi chiendai kumaDNA pasikana aviri apa baba uyu ndeuyu kubva vaenda naye saka vainzi vafanira kudzoka nemaresults aya havana kudzoka nawo kwaHeadman atizoti akabuda achidzii saka uyu akabva aita kerondi bvaabva vanhu makavavaka ndikatozoti futi uyu ngaadzokere kwaHeadman anomamara ndopaakazoya kuno kwamamba abatwa futi saka ndinambobvunza kuti Pamakati auyiwa anomangara njani hapana kucheka. Andakati anofanira kudzokera kwaHeadman ndeuyu nokuti nhau yanga isina kupera anzi kana vaenda kumaDNA ava vanozoripa uyu vomupa munda iwoyo asi havana kuzodzokera kwaHeadman. Mainzwa kaSpenile Anthony imimi makasiyira nyaya yenyu panzira kwaHeadman murape uko. Hanzi makange mwakwidza nawo muchiti Raslin haasi mwana womusha haana kodzero kuvaka pamunda ndobva manzi muende munoita DNA test from there hamuna kuzombodzoka nemhinduro kudare kwaHeadman ichokwadi here. Ndikaita kuti tirege kudzokera kwaHeadman inini ndingaifamba nenyaya yekuti ndakarwara handakukwanisa kuenda kwaHeadman plus titangotarisira kuti sabhuku hakuzokunze vanhu vamiri kuvaka vanogumira Bosi kutaura kwaita sabhuku ari kuita sokuti pakaenda nhau kwaMurape haina kuendwa pachinzi patengeswa munda. Hanzi pakaenda muchiti rasi haasi kufanirwa kuvaka. Muri kuti chinapo kuenda kwaMurape ndokunge uyu mumunda manje akatosvika kuti kohwa izvinhu zviri mumunda wangochitorimwa mukomana buditsai zvinhu zviri mumunda ndikuda kutoutengesa akatotengesera vanhu iye ndo mari uyu anotori musukuru tichingotaura general anotori musukuru isusu varidzi vemunhu wemunda tiripo muzukuru hawane munda kana ivo vaMurape vakazvitaura kuti muzukuru hawane munda wasekuru vana vepo varipo. Ivimira uyu mukomana wechicheni isusu tinokutika mwana wandadzi yedu iye handadzi yangu hanzvadzi yenyu ndiye ane mwana ndiani mwana hanzvadzi yenyu anogara kupi ane musha wake kupi kiko kwedi kuko ane maniko kochazoita kuti uyu Rasi auye kumunda watiri kutaura wendi wani wababa vedu naiye saka Rasi azouya sei kumunda ndopane mubvunzo ndopane dare racho auya iye Rasi here kana kuti pauya mumwe waatengesera iye arimo nevanhu vaatengesera izvo zvipurezendi vanhu vaatengesera vacho vari kupi vatorimo 3 years vatiburitsa tibage chirimo gore rinorare chifo mukomana nevanhu vake varimo taurai tinzwa inini ndinobara ndatoda kwa mwana wangu munda kwani mwana wangu Rasi ndiye akaenda kamera pachiti mwana hazi wako ende kumaDNA test nina ndauda kuenda kumaDNA handisi kuenda kumaDNA handina chikunine akaenda naatete wangu yaadza ndomukutikana mukuru uyu kouya kozveni akanobuda kuDNA test kandi 99.9 mwana wangu vanoti hazi mwana wangu inini semoko pasi semu musagudzurire musaite semu wachitaura mwana wanataura apedze mwana wangu vandakazvara vakanga achiti hazi mwana wangu avazi ndangu vakanorwa vane musha wangu uyu vamwe gore raadza akanorwa musha wake
Ndozvitadza kuti ndipe mwana wangu dhunduru wani chete ndakamupa dhunduru wani ndakampa kuti alipa garipa. Asi kana ndichinzwa zvakanaka pataurwa nyaya yekunzi Rasi uyu akatora dhunduru achibva aritengesa kune vanhu 3-4 vari kugara ipapo. Ndakamupa dhunduru ndobva vakaimba yake ndobva akaita muya ndobva atengesa mudhunduru make maakagara imomo. Ndobva aita sei? Akabva atengesa dhunduru. Nyaya yatakatarisa panapa inyaya yekutengeswa kwaitwa ivhu nemwana wenyu. Haisi nyaya yeukama hwamuri kutaura. Nyaya yekutengeswa kwaitwa ivhu nemwana wenyu ndiyo yatiri kutaura. Sabhuku, chokwadi here uri ngomona here paakatengesa? Hongu, isi takatozoenda kwaamurapa atotengesa kudhara, takatoziva kuti. Saka vanhu vakatengesera ngavabve ipapo. Chete ndozviripo. Sabhuku bvisa vanhu vakatengeserwa ipapo. Sabhuku ibasa rako kuidentify vanhu vakatengeserwa. Wobva wauza uyu. Vanhu ivavo vese ngavabve ipapo. Kana vachida mari dzavo vanopiwa mari neuyu. Tozvapedza nyaya. Takazvitaura zvose izvo asi hazvina kuitika. Vanhu ivavo ngavabve. Vanhu ivavo ngavabve. Ava vanopiwa judgment ava. Vapiwa judgment ava. Vati uyu ngabvisana nevanhu vake. Kana atadza kubvisa vanhu ivavo vatadza kubviswa. Pokumbirwa message of court kuti anobvisa vanhu ivavo. Ava vari kuchemera nhaka yavo nehanzvadzi yavo yaakuparadzwa neuyu. Tiri ipapo vana mhuri yatondinetsa vanhu. Izvo zvipando nomwe munin'ina wacho futi wauyu. Akatotengesa futi rimwe dhunduru futi ipapo nevasikana ivava futi. Aiwa, but basa rako ukasabhuku iri. Vanoita ndisipo. Aiwa. Ini pandozoziva vanongapuwa mari kavadya kutanga. Izvozvo hazvina basa newe zvokuti chichabhadharwa chichavaitirana. Chako chete iwo ndekuti mumusha mangu hamuvake munhu wandisingazive. Chete. Mumusha mako hamuvake munhu wausingazive. Hapana munhu anozovaka mumusha mako asina kunongedzerwa kwekuvaka newe sabhuku. Wese akavaka ari kuuya achivaka zviri kunze kwekunongedzerwa newe. Gabude musha. Hasi womusha mako. Iwewe ndiwo unofanira kutosumuka navo futi ivava woaplya interdict yekumisa uzvakanaka. Zvazvakaita ava patakaenda kwamurape isati takuti nyaya yako amurape. Isati angoti vanhu vasiregedza kuvaka. But vakanga vatovaka vatoisa zvinhu. Aiwa, ndoro. Inini zvimwe zvacho zvamunoita masabhuku zvinondinetsa ini. Tataura kuti mwana wese akauya nekutengeserwa asiri womusha mako ngabve ipapo. Zvekuti akauya rini yaimwe nyaya. Asiri wemumusha mako akatengeserwa mumusha mako zviri kunze kwemutemo ngabve ipapo. Iwe wesabhuku chibatana neava kubvisa vanhu ivavo mumusha mako. Handiti varidzi nzvimbo vatoripo vakatosimuka vada kuti vari kutoti vanhu ava ngavabve. Iwe wobatana navo wakakubvisa. Nekuti kana iwo wakutoti vanhu vacho vakatovaka zvorova kuti iwo wakutomira naRasika. Wakutokurudzira chakaipa chacho tichienderere mberi. Zvinoitwa rini zvekuti vanhu vabva apa? Iwe, vanhu vanobva rini apa? Pamusoro imamo. Pamusoro idare. Inini pakutonga kwenyaya kwa Ishe Murape. Kwadi kupindura zvataura. Handikwanisa kuti ndivape date nekuti inini nyaya yacho ichiri papending nekuti kundizora kwavakaita vachiti handisi mwana wemumusha. Nyaya yakanga yanzi vanofanira kutondiripa. Saka vakati zvakabvunza zvevhura wakatengesa here. Ava vauya kuzopomberera nyaya yevhura wakatengesa. Wazvinzwa? Usada kudivheta attention yedu. Nyaya yaudzirwa kudare inyaya yenzvimbo dzawakatengesa mumusha. Ndozvauri kudaira muno mudare. Hapana cheDNA ichataurwa panyaya yakamanga. Mauda kutongotsvaga zvenyu zvekuda kuti uudza imimi kuti titsvage zvinhu zvekutonga tisisiya nyaya yamanharo. Pindura zvine chekuita nevhura wakatengesa mumusha. Zvikureva zvoka kuti inini ndakange ndichibvisa vanhu neniwo wacho handina sheya pakuvaka kwandakaita. Saka ndiri kuedza kuda kudzoka. Vanhu vawakaisa apa ndananiwo? Ndiwe pana Kelvin Jeke andakambopinda naye mudare musure. Ari wekupi? Kwa Mutake. Ari mwana waani?
Ari mwana womusha menyu here kana kuti kwete? Haasi mwana womusha. Saka ari kudei musha menyu? Ndiye akanipawo mari yekuti ndikwanise kuvaka. Hatidaro mudzorere mari yake abve ipapo. Mari yacho handikwanise kuiwana mambo nekuti ndo yandakatoisawo chidziro chandiri kugara nini. Nekuti mukurima kwavaita ivo pamba pandakazogara chibva kuSouth Africa, pamba pavo vaitoti havandide nekuti vaitoti zvavarima vaiswaisa mumba mandiri kugara nemudzimai nemwana, vakakohwa pinzi voisa mumba imomo. Ndosaka ndakasarudza kutengesa pisi kuti ndiwane pekugara. Ndenge ndisina pekugara. Sabukundoro hatidaro sabhuku. Hatitengese nhaka kuti tikwanise kuvaka pekugara. Pamusoro yemambo. Vana tete vauya kudare vachiti mambo nhaka yedu iri kuparadzwa nemuzukuru. Handiti? Vacho ana Kelvin Jeki vaakatengesera nevamwe vake ngavabve ipapo. Ngavabve ipapo nhaka idzokere kuvadziwayo. Tinoita kuti vanopa mwana stand ini ndisipo. Baba wake aifanira kutanga atora inini. Opa mwana wake stand ndiripo. Zvinowana mwana apuwa ndiripo anowana simba rekufana wana zvokuita. Ndoro. Iwe usada kudhavhidha attention yangu. Ndati vanhu vakatengeserwa nzvimbo narasi ngavabve panzvimbo. Zvekutadza kuita basa rako mumusha uchisiya vanhu vemusha mako vachiita zvavanodaka usazviunze padare ratakagara. Handizvo zvakagarira panapa. Takagarira nyaya yenzvimbo dzakatengeswa nemukomana uyu. Chete. Zvekuti akazopiwa nzvimbo iwe usingazive ayikutadza kuita basa kwako. Sei iwewe uchiti mutemo wako mumusha unotyorwa iwe uripo? Kana uchityorwa wakavadedzeka babacho. Vadedze bvisai zvamakaisa apa ndizvona. Ndiwe mukuru wemusha. Kwete kuti uyozodza mambo kuti vakapire mwana wavo nzvimbo ini vasina kundiudza. Wadototi ndipe iwo mhosva yekuti hausi kuita basa. Ndipindurei zvokubviswa kuvanhu vakatengeserwa nzvimbo. Kana una mari yavo anovabvisa. Aiwa, iwe ndo uchizvimbirweyo. Zvemari zviri kubva papa. Ndinovaudza. Iwo anozobhadharawo mari sekutaura. Iwewe ndiwe unoenforsa kuti vanhu ivavo vabve ipapo. Zvokubhadharana mari izvozvo hazvinei newe. Vanhu vanotsvagana kwavakapanana mari vopanana mari yavo ikoko. Sei iwe uri kuita interest yekudzurwa mari kwevanhu? Ava kundishungurudza. Ari kukushungurudza ndiana? Nemhuri yake. Ndovuka mambo wakutsanangura sabhuku. Iri basa rako kuenda kunoudza vanhu vakagara ivapo. Ibvai pano. Zvimari munopedzerana vega. Vanonopedzerana vega kuenda ivepo. Akadyirwa mari yake kana aida mari yake anonomhara. Anoziva munhu akadya mari yake ndiye waanosungisa. Uye uri kurwadziwa nei nazvo? Aiwa ndizvo zvimambo. Ngatitenda rimwe chete. Nemukundo kuti ani baba vake vari pano. Ndiye mwana wani aakonere kuenda kuna baba wake vari kune musha wavo panani. Saka vari kuenda kwedu saka mhene kuti ari kumubvunza kunenge kungotsvaga muomani chazvinotanga. Baba vane ndiwo wani mwana vane yadhi yavo nemusha wavo. Mukatoenda mukatoera panoita mishani. Avasikuudza kuti chavari kuda kuuya kwasekuru kuchina. Nekuti nyaya yakunzi yenei yaimwe zasikozi iye akauya achiti mwana anoda kuenda kunobaika kufunda ndikamuti kwaanokuenda kuenda kuendisei iwe une musha wako nhaka yako iwe mwana wako anouya kuseri kwako saka kwakuti ndinunwa inezopindawo pakuti vanhu vanenge vachipindura navo asana atetemi sabhuku kana vataura kuti mimi muri wanetsa makatengesa uzi saka sabhuku ari kunyepa kana mukabvunza hatisi kutozivawo ndo vanogara kumusha isisi tinenge tingozo mafuwa tine nyaya yaipenda ndoyatazoinga kana kune zvinowani ndo vatitotiudzawo ndavatokuudza nekuti tinototi vanyowani kuti tangoza iya ndiyo takafambira takagara tasina panhuti minda yenyu yese yakakwana hapana pakatengesa tachiziva peuyu kana pane pamwe sabhuku ndiari kuziva mutomubvunza nekuti ndovataura kaisa hatimusha tangoona nenyaya
Nina uya haana kuenda aifana kunge ndauya naye aitoti akaenda kutaundi akavapa mari nezuro naye hauzizive chake. Sabhuku ita vanhu vadzoserwa mari dzavo vanhu vasatengese kana vari anatete vakatengesa nemunino wavo ngavadzosera mari dzavo. Ivo hanzi namambo enforcer zvamunofanira kuita inoita basa rako. Kana pana amuri kuti akapiwa mari nezuro chisa iziso renyu kuti pakapirwa mari nezuro ipapa pana chitina kana waya inoenda ipapa noti vanoti akati vakapiwa mari nezuro handiti hatina chinobatika chinooneka kuti pakapirwa mari nezuro. Imi chisa iziso mari kuti mari iye ndakuona kuti vachavaka kupi vanhu vapi vanhu ipapo. Imimi mumusha zvanhu zvikotowana mambo ndizvokuti vanhu vaita madhiri avo nezvavaita kwamambo nenazvo handiti ingoisa isore ikuona kuti ndanacha ari kuvaka sekuvaka zingazimira wapiwa nani zvapamba sei handiti madhiri avo vapanana mari kupi vapanana mari sei mambo nenazvo ingoti mumusha mangu amuona chinoitwa zingaiti sei isingazivi zvavaitawa namambo. Saka sepapa panhu avakuda nhaka yava yakatengeswa nauyu handiti kungoenda nomunhu akatengeserwa iyoyo shamwari pawakatengeserwa painwa hatengeswa pawakatengeserwa painhaka vanzi nhaka wada nhaka yavo hana mambo ubve papi ubve ipapo kana wanda wakapa mari handimuzive mari yamakapanana handiizive dzorerwa inda unogadzira mapepa edza ipapo izvozvo uyarodzano ndetwa stengrijana ndinobvunzwa kwokuti anatete ava vakudinini ndovakungira tete vakarorwa kudhara vane musha wavo avatevesa vasiyanaisa vamuradza vakafa vadya zvikumbe ngati vanhu vakapiwa nzvimbo zvekutengeserwa mumusha menyu vasiri verudzi rwenyu imimi vanhu ivavo ngavabve mumusha menyu zvekuti uzoti vanatete ava nemisha yavo yaimwe nyaya tati vasiri venhava vagari venhaka yenyu ngavabve mumusha menyu chete chete zvekuti vakazororwa vakazenge vakazozadzimwe nyaya kana vakatororwa vakarorwa ko vachidzoka isaziso kuti nhanga ichengetedzeke kumusha kwavo zvakanaka. sabhuku ndoona mhinduro rini pane election iyi Nasi Saturday ndinogona kubvunza chitatu makombe chitatu tipiwe mhinduro yekuti chichaitwa kana kusina kupa mhinduro ipaisamwe kuna sabhuku ndoro wacho iwewe ndoro kana vanhu vasina kubva ndowanda kuripisa hozi imi vacho ndimusiri kuita basa renyu mumusha muchisiya nhaka dzichiparadzwa ivhu richitengeswa zvazoshata manje mamuchitanga kutembesa musoro itai hanya nekuchengetedza ivhu mumusha kwete musiya vanhu vachiita zvavanoda mumusha ngatiperere pano mwanasi